fadzai mairi obatikana nechitiko chaitika kune vamwe opposition. Pane mapictures anobuda anyatsoratidza kuti fadzai mairi abatikana, mweya wake washungurudzika zvisingatomboiti. Zapinda munhu yabuda chinogwa noti bo subscribe bo like kuti on the bell icon. Mairi anoposta picture ramuri kuona iri odescribe achiti, yesterday Robson Chere boarded a plane to go on a local trip. Before the plane could take off, state agents abducted him and 3 others from the plane, forced him into a room at the airport and tortured him for over 8 hours. This gruesome attack is a dark stain on what should be our democracy. It's a brazen attack on the essence of what it means to be Zimbabwe. That is, that you can be tortured until you are blue just for demanding a better society. Do we accept this as normal? We need new leaders. Anoposta picture ramuri kuona iro muri Zimbabwe achiti vakomana munhu akatoitwa kusvika achinja kala. Munhu anoziva nomaukala yake kuti vanhu vatema anenge ari black but akachinja nobva aita blue. Nobva anyaswera akataura mazvo kuti nyange munhu akudimanda takudimanda democracy munyika yeZimbabwe kana kuti the rule of law kana kuti kusaviolatewa kwema rights. Hapazorina patino expecta zvinhu zvakadai kuitika kuti aiwa munhu mutema anozviita kune mumwe munhu mutema. Zvinani kuti munhu muchena azviite kune munhu mutema. Mutidzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi chashoka vanhu. Vena kume section medu musano subscribe or like, turn on the bell icon.